Papa Isabel wapindira kama studio. Yebo Papa Isabel. Muzukuru wa sekuru wa kudimbo kukoa. Say. Muzukuru. Ndiri kutola befu. Rwanga rwakareba iroro. Kuni ya inonzi chiri parwendo. Mutambo watakambona pa chividi wanzi chiri parwendo. Yes. Toro watakafama. Maiwe. Chiri parwendo. Tikakwidza mkwidza. Tombo zikapasi, tombo yamuka bridge, tombo mira pasango. Si chokwanire chekuti takati tichasvika chete. Paka Jambezi wange. Tichibva tapedzera vanhu. Tapedzera vanhu. Nanasi hakuna remurobo. Hakuna remurobo. Tichibva tabwerera. Ndisu. Hakaka. Binga. Siyabua. Pamadze totora. Tichiona mvura kuti mvura iyo. Zambezi uyo. Ndo pandakazoona kuti muZimbabwe makasara vanhu vaivagara siyabua chete rekaunti kune vamwe vakabva kugoko vamwe vakabva kugweru siyabua chete but vanhu vakati travela ma 30 kilometers 40 kilometers Zimbabwe isusu taakufamba nemotokari kufamba takasvika kuma 30 kilometers tichiri kuona vanhu vachiri kufamba kudzokera kudzimba. Yes. Vafadaya vanakirwa nechimutu tine kutendai wange ngazvirambi zvakadaro siyabua wedzerai saizvozvo. So zvatiri kutaura tiri kuti kwamuri kunzwa kwatiri kuuya takataura nyaya yekuti Zimbabwe yese hapana pachasara nguva ndo dzichasiyana kwatiri kuuya ikoko muchadarika here zvatakaona kwatakaenda mane mukana wekugadzirira izvozvi tiri kugadzira kuenda pamushumbi puzwa mushumbi muri kubva pabodzi nakuona bviraitiwaka na Binga siyabua munokwanisa here kuapfuura mogadzirira ikoko guruve ruyamuro tiri kubwera marondera tiri munzira kobulawayo coming there kontutu kwamusati manzwa kunouya mazita anosiyana izvo zvimasiya wachiperevawo takupinda pamwe saka garai makagadzirira garai makaziva kuti chimuti chiri kuuya ipapo nhasi makabatireko muri yezimbabwe ndine nyaya dzandakabata dzandakapakata pano ndine nyaya yekubhinga muri yezimbabwe yaamai vakafa mushure mekufa neaccident yengoro yemoto emombe apo vari mungoro kudaro vaitoenda kuchipatara apo vari kurwara vainzi vari kurwara chirwere chemalaria but marwarire aya vakatozoona kuti munhu akutaura ngano nenyaya dzisiri kuenderana. Vamwe vakati tangai maenda kuchipatara, vamwe vakati iriko malaria inodaro inopinda mubrain zviri kuitika zve, tangai maenda kuchipatara ndokwa muchazoenda muri ndokubva vasungirwa ngoro vachibva vakuenda kuchipatara. Vari mukati mekuenda kuchipatara mombe dzanga dzisina kutungamirirwa yanga isiri ngigoro yematonge yanga iri yemombe pakadarika motokari mombe dzichibva dzavhunduka ndobva dzapinda musango dzikanoroveresa ngoro ikadona munhu aichaira akazama kuda kudokuda sei kujamba kuti membe angagarira mombe iye wacho akajamba mukomana ndokubva achikoka ruoko. Amai ava vakanga vari mungoromo vachirwara ndokubva vatsimbikirwa nengoro vachibva vachikwamba mbiri vachisvika kuchipatara vachibva vaita 2 days vachibva vafa. Zvakazoitika nezviri kuitika Zimbabwe ngatibatane pamwe. Uyai ndatiudzanai. Rambai makabata chimuti vanenge vachidaka kutumira kama WhatsApp message kambu chirongwa chino Bhoshongora segment nezvimwe zvirongwa zvepa National FM munotumira kapa namba dzinoti 0718 692 244 0718 692 244. Tine nyaya muri yeZimbabwe yandoda kutaura panapa. Nyaya iyi inoti Soromiyo yobva yati marondera kureva kuti Harare nemarondera yemusikana 2025 musi wa 1 January akasangana nemukomana zuva remafaro senyuye pamutangadura ndobva vadanana ipapo ndobva vaenderera kumberi. Mukomana achibva azoita mumwe musikana pastatus. Musikana akati handichada muna February achibva ati handichada vachibva varambana February March vachibva vadzokerana. Zimbabwe nyaya dzakazoendeka kumberi, nyaya dzakazoitika ikoko. Uyai padhuze udzanai toda kubatsira musikana uyu ari pakuomerwa ari pakushayirwa kuti ndoita sei nezviri kuitika. Ndine nyaya yekugokwe yamukomana mwana akaudza amai vake kuti ndiri kukumbirawo amai mundiudzewo kuna baba vangu. Mashoko akabuda ipapo abata mwana akutosvika mai vake ndikuti ada kuendeswa kudare. Ada kuendeswa kudare naamai mushure mekubvunza kuti nhai amai ko baba vangu vari kupi. Ndiratidze kuna baba vangu zvandiri kusangana nadzo zviri kunzi zvinoda dzinza zvinoda veukama zvinotangira pana baba vangu vari kupi pandiri kurarama ndiri pano. Mashoko apo ayakutoenda kudare.
kana dzichiuya dzimwe mukoma kebhinde kapakata dziripo dzichazobuda pati dzimwe dzacho ndidzo idzodzi. Pane vakawanda vanodzonyaya vari kuda kuti dzisvike pachimuti baba Isabel Bhoshongoro adzipfapfaidza adzitsudzure. Iye Bhoshongoro anobatika sei? Icho kwa dembo ya Zimbabwe vanenge vachida kundibata munotibata panhamba dzangu dzita chipomero namba dzinganyadzisi namba dzinonhuhwira. Iyi namba dzinoti isu 0771 545 025 0771 545 025 1 musabhipa 2 musafona private number 3 musatambira padziri 4 ngati fonei nenyaya dziriko kuti pandinosvika ipapo tigutsikane dziende kuvanhu dziridzo. Aiwa katinotenda papa Isabel wapindira mu studio manje vanenge vakudzibhoshongora baba namai dunia paSolomio vakachibata kachimuti paruwa apo. Rodrick Mulekano kutriloni kuti taniko ntsiku yarero uno Owen Chidamba kudombo shava zviri kufamba here hanzi kikikiki tiripo pachimuti makafamba seka mudzoke futi ndinonzi Blessed Nkomo kubinga pasina mpande takachibata chimuti kuti dzi hanzi makafamba sei mudzoke zvakareka kubinga ndi Blessed Nkomo kubinga sina mpande nesu watifambe kawani sina mpande siyabhuwa mama chief akakutevera naye. Okay, saka vese vanga varipo ipapa vangu vakachibata ipapa ende siyabhuwa avune nharo Olinda tarindwa kuchitungwiza kwa ziko tiripo pachimuti takachibata kuti dzi Joseph Murozvi paGlenlone zviri kufambere lekesani katiendere patsogoroka nacho chirongwa baba Isabel is ready kuti vadzibhoshongore. Timothy Mupoperi KB and Bhosho kanyemba pariseiko pachimuti apo takachibata kuti dzi ariseiko bhoshongora ndinonzi Mudhara Chitova ndiri kuno kwa Gutu tiri kudekedzerwa baba tsudzurai boys aiwa katanga takusuwai pachimuti tinotenda kuriseiko kwa Gutu ikoko zvikanzi morning kanyemba pamwechete kana Bhosho tiri kukubata zvakanakisisa ndianiko uyatawa ka message yacho ndinonzi Give More Story the Bullet Connected kuno ku Glenora C pamasimbi baba Jenny baba Jeffrey Natalita Sitore mavr kupisa ndisu takachibata kachimuti tiri kuno ku Glenora C kumasimbi chirongwa Bhoshongora segment part 1 tiri kuchikocherwa nevasawira vedu veDairy Board Zimbabwe. Paka ndapindira muri yeZimbabwe pabinga chiri kuti tani muri yeZimbabwe nyaya ndinayo pana pakubinga ndiye kudai ndine nyaya yakaitika ndinga ndiri mukati mekutaura nyaya iyi inodzvisa tsitsi muri yeZimbabwe. Kuna amai vakarwara pavakurwara kwavakaita vanhu pachavo vane zvavanoziva zvekuti munhu akarara akadaiso tinoziva kuti pandakamborwara ndichizwa musoro ndichisvika ndikanzi ndakati ndikarwara mukuru mudumbu ndikasvika ndikanzi zvakati ndichirutsa nekuita sei kunzwa kupisa nguva yekutonhora zviripo but panotaura vachitaura nehama dzemunhu vanotaura vachiti pavakaenda kuchipatara vaiti munhu uyu ane malaria nokuti pamba apa hapana munhu akataka kurwara sezvo kwakambotaka kurwara mwana kukarwara baba kukarwara muzukuru amai vanga chiri vechi5 pakurwara chirwere chakafana but pavaenda kuchipatara vainzi malaria. Saka kazhinji nzvimbo iyi vanoti pamba pakarwara munhu malaria 1 munogona kutorwara mese musha wese kana kuti nzvimbo ikataka kurwara munhu 1 munogona kutaka kutorwara mese. Varwara kudaro mai vakabva vaiswa mungoro chikonzero kwakakusina vanga vasina mari yokuda kutsvaga motokari kana kuhaya nekuti kuti vaende kuchipatara vanoti paida 7 km dzekuenda kuchipatara ndobva vaisa mai mungoro pamba panga paine mukomana 1 ndobva wakumbira mumwe mukomana panext door mukomana panext door ari muzukuru zvakare vachibva vaperekedzana nemombe vakomana vakabva kukwira mungoro vari vaviri amai vari mungoro imomo vakatorwara vachirwara vakatofuka vari mungoro vari kuperekedzwa kupi kuri kuchipatara vaifamba nemota inofamba nedzimotokari nerodhi yaifamba nayo vachifamba kudaro kune mota yakabva nekumashure kwavo ichibva yaridza uta vanoti ivo vakambodarikwa nemota yekutanga vakadarikwa mota yechi2 yechi3 mombe dzasingavhunduke yechi3 yakatovhunduka chikonzero ranga riri rudzi rwemarori moto ikati brrr mombe dzikavhunduka dzikapinda musango padzakavhunduka kupinda musango anga ari kumashure akajamba zvakanaka kwozoita anga akagara padesbom ari mukati mekuchaira akanonoka mukati mekujamba moto mombe padzakabuda dzakadorovera pamuti iye achibva ajamba kwaakanodonhera akanodonhera pamusoro pechitsiga chemuti wakatemwa neruoko achibva achikoka ruoko ngoro ipa yakadonha yakatanga yabuditsa mai ava pasi ndobva yazotevera nebhodhi ichinorova mumbavhu dzamai ava mai vakazooneka kuti ivo vakachikoka mbavhu mbiri mukomana achibva achikoka ruoko akachikoka ruoko ahazi mwana waamai ava vepamba pacho vaenda kuti ndiye mukomana muzukuru wekunext door akakumbira kuti vaperekedze chii
amaya mati ukama huripo pamai vanga vachirwara pamwechete nemunhu aitungamira mombe ndoupi? Vanomuti musukuru nokuti vanoti iwo amai vemwana uyu nababa vepamba apa kana vachionana vanochana hanzvadzi nehanzvadzi, saka seuya zvezvaari mwana but vaimuti musukuru but havana kuzvarwa mudumbu rimwe chete, ndivo vanoziva kuti ukama hwavo waizofamba sei. Zvadaro mukoma kebhiru vanhu vavazotorwa vaendeswa kuchipatara, mukomana wena amai vachisvika amai ava vakabva vachinjwa muchipatara ichocho vachibva vaendeswa kune chimwe chipatara chihombe, vakasvika ikoko vachibva vaita 2 days vachibva vafa nematambudziko. mukomana weruoko uyu achibva aiswa plasta. Amai avafa musi watange tiri parod show yepasiyaboa. Amai ava ranga riri day rechi6 vatovikwa. Okay, vavigwa kudaro mhuri yeZimbabwe. Baba vepamba apa pamba pavo pakabva pauya hanzvadzi yavo nevanasikana vavo, nokuti baya ava vatori nevamwe vanasikana vaviri vakaroorwa. Vari pamba vachiti vari kumbonyaradza baba, vari pamba apa vari kuti vanga vati vachada 2 weeks vari pamba apa vachimbonyaradza baba nekuvaonesa semunhu aita sei, semunhu afirwa. Vari kuti ivo vari pamba apa pane imba yairara varume nemba yairara vakadzi, nokuti pamba apa pane dzimba mbiri. Vaitira kuti nhamba yevanhu ichiri vakawanda, varume vese vacharara imba imwe iripo, vakadzi vese vacharara imba iripo, but vanoti usiku pane 3 days kubva musi wa 27 vachiti imba dzikamira dzikasiyana. Imba yaitaka kunokerwa kana kuti gogo tisvikewo yaiva imba yairara varume, manga makarara baba anova ndiye murume wemukadzi akafa. Vaitonzwa kuti tisvikewo usiku, wasvika kana pasina davira paitonokwa dho. Baba sepamba munopamba muridzi wepamba vaivhura dho, vakanovhura dho vaiona munhu akamira about 7 to 10 meters kubva padho uri usiku, but munhu uyu akatarisa padho vachinodongorera kudaiso voona mudzimai wavo wavanoti Matesi Vavika. Ndiani baba kekutanga vakadzoka mumba nerivhesi vachibva vadonha, but vanhu vangakarara navo vakazvinzwa kuti munhu adavira munhu sababa vepano vamuka regai tinoti wai paaenda padho adzoka achidonha, vakabhanya kuvhara madho votarisa munhu afenda achizopepuka. Baba akaratidza kuti zvichiri musoro mavo, vakati ndaona soso. Mangwana pakaitika zvinhu vanga vakutya, akazodongorera ndeumwe mwana wobaba mukuru anga ari pambamo, vanhu vari kuona ndiwo mai vaya, but kuchema nekuskrima kwaita vanhu vari mune imwe room vachida kuzivisa uri mune imwe imba kuti ndo zvatiri kuona kunoko. Vanhu ava vane imwe imba vaitozomuka mangwana vachinzi manga musingadzwiri inozi vaita vasi kuzvinzwa. Munhu akatanga zvakare kuenda kune imba yakarara vakadzi, vana vachiona munhu uyu vachiona mai ava, ndo pakaseka kuti oi kuti tiri kuona mai wani ava vakati tiri kuzona ndosaka baba akadonha musi uya. Vachibva vafamba kudaro mhuri yeZimbabwe vachibva vaudzwa kuti zvinhu zvatiri kuona panapa ndezvekuti amai ava pane munhu akaita zvinhu izvi, but munhu akaita zvinhu izvi ndiye ari kudzora mhepo pamba. Haasi kuda kuti kana mukafamba imimi musangane nemunhu kuti iye abude. Kwese kwamuchafamba chenjerai kutoti kana iwo muridzi wemukadzi kana mwana zvake abude kunzi ndakaitira mai ava, nokuti munhu ari kuita mhepo ika ari kuisimudza nesimba ndokusaka ichidzoka panopamba. Chenjerai kuti mhepo ikasaka kurwisai icharwisa imimi kana kutosvika pakufa zvakare. Nenyaya kuti ari kudzora mhepo kwamuri, ari kuvanza kuti zvionekwe. Asi munhu uyu chandingakukuudzai ndechekuti amai vakataurisana nemudzimai uyu vatori nemazuva vataurisana, but havana kuuya kukuudzai panopamba. Amai venyu vangaone runyararo kaivandisa. Baba vanokuzivai kuti mukamwa munopopota uyezve mune noizi. Mudzimai wenyu ane munhu wakanetsera naye, but haana kukuudzai, but mukafamba nekutivera mudhuze pamunogara imomo musemu village muchanzwa kuti munhu akambonetsera nemudzimai wenyu ndiani. Baba vachibva vatsvaka ndokuzonzwa kuti kune munhu wakanetsera naye, asi kuti vasvika vachibvunza nyaya iyi vakaona sekuti vakasvika vachibvunza vanonzi munhu vanoti kumunhu wamabvunza, saka muri kureva kuti zvamai kuzondibvunza ndindakauraya here mukadzi wenyu nekuti mukadzi wenyu akazofa, kana kuti mune zvamafunga ndezvipi wai mazotibvunza isusu mushure menge munhu watakanetsera naye ambofa. Vakatya vachizvisa mupfungwa dzavo ndokubva vanyarara. Ndokubva vazotaura nyaya iyi mhuri yeZimbabwe vachitibatsire kutsvaga mubatsiri vatsvaga mubatsiri akabva kune nzvimbo imwe yachienda iyi ndokubva asvika kuya mubatsiri asvika ipapo achibva ati iye ndiri kukumbira kuti titaure nomumwe sabhuku
ari mukati menzvimbo ino tikuona nzvimbo inoi yakagarirwa pausabhuku nzvimbo yandiri kutaura zvakare masabhuku zvinozvo akadhivhaidwa zvekuti nzvimbo imwe chete yazikanwa sabhuku imwe chete inogona kuita masabhuku maviri matatu kana mana zvikanzi tiri kuona nzvimbo yamuri imimi masabhuku anenge atitonetsera zvakare achiti ime kamushanda una sabhuku uyu iko zvinozvi muna sabhuku uyu sabhuku nchai chaiyo chitawo chiti pai masai maviri masabhuku amuri awo tigare tavazivisa kuti patichaita nyaya iyi kune zvichaitika nekuti ndiri kuona sokuti muri kuita sekunonzi munhu akaita nyaya iyi ari mune umwe sabhuku iwe muri umwe sabhuku but muchigara nzvimbo imwe chete hamusi kurera kore right achibva ashiredzwa masabhuku zvikanzi panapa tine dare ramai ava mange makazviudzwa here kuti musha uri panapa uyu amai vamukapedza kuviga sasabhuku vari kuonekwa zvakare vachinoka madhoo vachiti ndauya vanhu vakavhura dhoo vanovaona but vana chanotaura asi anenge aona anenge atokanganisika nekuti asangana munhu akaita sei akafa munhu kana achinge afa hana basa kuti mukadzi wako ndamai vako maidanana sei kana akoeko akafa akutonesa zvikanzi harisi kuzikanzi pane basa ritoda kushanda pano but zvandaona inini somubatsiri munhu ari kuita zvinhu izvi munhu mupenyu akakonzesa rufu rwamai apa but ndikaita zvandiri kuita pano ndiri kuona zvaenda ikoko sabhuku vakati inini manga mati ndiite sei ndo basa ramuda kubata ndimo sezvomuda kubata akati ndiri kukumbirawo sabhuku muunganidze vanhu nokuti ndaona paita rufu zvakare but chokwadi chakanaka kuti munhu abude pachena kana ikanzi ingozi kana ikanzi nguripe hapana chinenge chakashata asi toda kushandisa shoko iri nemisabhuku sabhuku vachibva kuti kana manditenda ndounganidza vanhu handirambe zvamandituma nokuti mangwana kana muchide mufu ari kumuka koini ndikarambawo ndikazomuona akuya kumba kwavo sabhuku achibva unganidza vanhu zvikanzi yeduwei taurai mega baba zviri kuitika kumba kwenyu sabhuku akaunganidza vanhu baba vakataura mberi kuti mukadzi wangu akafa muri kuzviziva makamuchema last week but mukadzi wangu ari kumuka but kwandafamba kuri kunzi akakonzeresa nyaya iyi ndiye ari kuita sei ari kumutsa mukadzi wangu asi kumuka but iyeye munhu iyeyo ndiye ari kuita izvozvo saka mubatsiri wangu ati kana pane munhu ari kuziva kuti ane chaakaita ngauye kumba titaurisane ndokupai 2 days ava ndikupai 1 day hapana akaenda vamwe vakatobvapo vachipopota chiti kana makauraya munhu kana mune zvamakaita ikoko wai muchitiunganidzirai nyaya dzikumba kwenyu kuunganidza vanhu kuti siisa mabasa munhu achibva aita basa mukoma kb zuva iroro mangwana achona kuchibva kwamuka mumwe mai vachirwara vamuka vachirwara mai vakakuita zvinhu zvekuti kana vakamira vanodonha but vari kuchema vachitaura zita remukadzi uyu vachiti unondirwisirei ingawani handisina vakurwisa ndega ingawani takambonetsana wani ingawani newe wakamboita zvakati bandiri kureva kuti vaiziva kufamba kwavamboita namai ava asi ndo vakakonzesa mai ava murume uyu achibva aenda kwasabhuku aenda kwasabhuku asabhuku akati pane munhu akataura padare paye achiti uya chitaurirani ko imini kwamuti tiende ikoko makaenda here zvikanzi handina zvikanzi endai mega nokuti takaita dare vachibva ita 3 days kutaura kuno kwatiri kuita amai vakaita sei vachibva vafa vanhu vaya manje vakuenda kuna sabhuku kuti isusu toda kutakura mitumbi kwedu toda kuendesa kumba kwemurume uya akamboita dare uya achiti kuunganidza isusu kuti kumbira riregero svikana sabhuku imimi makaita sei ndimi makataura imimi kuti makaramba kuenda kunokumbira riregero ko imimi sei makavingwa nemhepo idzi kana musina zvamunoziva zvikanzi nemukurume wacho akutaura kuti mukadzi wangu akazoudza inini pachangu achiti murume wangu rega ndikuzivise nyaya yanga ichitaurwa padare paya ichokwadi ndini ndine chokuita nekufa kwamai ava but inini ndakanyara kuenda kunotaura kumurume uyu kuti zvenze munzvimbo mandinogara mukadzi wangu ndiauraya munhu zvikanzi pawakanyara iwewe mukadzi haasi mwana wako wakaita sei zvikanzi ndikaenda kuno vabereki vake ndikanovaudza vabereki vakaita sei zvikanzi vafonerei vabereki vemukadzi wangu ndakavaudza zvikanzi hatina nguva yekutofona isusu regai timire daro so mukadzi izvezvi akafa uyu ari kumochari but akasiya vaudzwa zvakare kunzi izvo kana afa musina chamataura mumba imomo hatisi kumira ticharamba tichiita zvatiri kuita kusvikira mauya kuzotaura mega kuti tisu takaita sei tisu takakonzeresa saka ndiri kunzwa mukoma kebhe kuti nezuro pamba ipapo pakadonha mwana zvakare amai vari kumochari padonha mwana zvakare mwana akadonha uyu akura sei 16 years ari musikana aritonzi akadonha zvakare nezuro adonha nezuro kwanzi aitori kune imwe nzvimbo kwaitoshandirwa ari kuchechi achibva adonha ikoko mhepo chibva takakubuda zvakare ichiti handida kupenda pana mai vako ndichapedza mese saka murume wacho kuzvinonzi ndakutaura chiri aenda kuti vabereki vemukadzi mashoko andakaendeka kuudzai kuti mwana wenyu akandiudza inini kuti ndiye akakonzera kufa kwemukadzi wepanext door mukaramba makanyarara akafa mukaramba makanyarara iko zvozvataka kuti pamwana wangu saka mukuwasha ari kuti vana tezvara endai kumba kwevanhu vakafirwa nemukadzi munotaura muriko ikoko vari kuramba kuenda ikoko ko vana tezvara vari kuziva here nezverufu rwemukadzi akadonha nengoro mukadzi akatotaura murume akatinotaura zvese kuti ndo zvakaitika but pakaitiwa dare tikashevedzwako kukataurwa nyaya yakati yakati iko zvino zvemukadzi wangu arwara kudaro akandizondiudza inini pachangu kuti murume wangu ndine chokuita
ndikufa kwemunhu uyu ini ndanyara kuenda kunotaura uroyi wemukadzi wangu kumunhu akafirwa saka ndauya kuzotaura kwamurimi vabereki vemukadzi wangu nekuti uroyi hauzi werudzi rwangu ndewe mwana wenyu vanatezvera vakaramba vakagara. Mukwasha akaenda kuna Natezvara. Yes. Achiti mudzimai wangu akandiudza. Ichokwadi. Kuti ndine chekuita nekufa kwa amai pa next door. Ndanyara kubuda pachena paya. Ndanyara kubuda pachena pa meeting paya. Iye murume akanyara kubuda pachena kaenda kwenani? Kuna Natezvara. Vanatezvara kuramba vakanyarara. Mukadzi afa ari kumochari. Vauya parufu. Akanzi muchapera. Mwana adona zvakarama yasati vavigwa. Vanatezvara vave vakangunyarara. Yeah. So mukwasha akuti ndinotenderwa here kuenda kunotaura inini nenyaya iyi kuvanhu ava vakagadzira zvinhu izvi nokuti mwana wangu haasiri akakonzeresa kufa kwemunhu akafa pakutanga akakonzeresa kufa kwemunhu akafa pakutanga ndamai vacho but anofanira kuendako vabereki vacho vakaramba vakanyarara zvapinda mumhuri yangu ndoitawo sei. Saka aunza nyaya ndiani? Mukwasha. Baba Isabel, muri kuti amai vekudonha nengoro ava vanga vapopotedzana naamai vakazofa mushure mekunge mubatsira tsvagwa. Ichokwadi. Asi amai vekudonha nengoro hapana chavakaudza murume wavo. Havana chavakaudza murume wavo. Murume wavo aizika kuti kamadoro anopopota anta zvenoizi. So mukadzi uyo anga ari very innocent, munhu akamonyarara zvake kana kukereke kwaine aitozika kuti no anga sita problem. Saka akangoti ndikaudza murume zvine zvongona kuitika. Ende kwakaenda kunobatsira akatoudzwa kuti mukadzi wenyu akatoti handingakuudzei imi muchikonzero munozivikanwa kuti munoita noise. Chirongwa chino Bhoshongora segment part 1 machunzirwa kana vasawira vedu veDaily Report Zimbabwe 21 minutes past 10 Zimbabwe. Manzwa kanyaya unzwa nemukwasha ari kupi kubinga ari kuti ndini here ndinofanira kuenda kunoudza vabereki vemudzimai akadonha nengoro kuti mwana wenyu akaroiwa nemudzimai wangu kana kuti vabereki vemwanasikana uyu ndovanofanira kuenda kunotaura. Iko zvino zvapinda kuti mwana wangu vambonyarara mwana wao ndiafa. Iko zvino mwana wangu zvakare akurwara ende ari kushedzera kuti handisi kumira kusvika mauya ende mubatsira kwanza ari kushedzera shoko rokuti ndinoda munhu anouya kuzotaura pano auya iye ndiko kuti nditaure nemufi. Yes. Ndichikumbira sekukumbira mhepo dzandakaita kutuma kuti enda unorwa kwauri kuroiswa. Izvozvi mufi achiri kuwanikwa here? Mufi achiri kubuda? Asi kumira mufi ari kuonekwa. Goritoto icho godobori ngabatise chipoko icho shamu yemuswe wemvuu chichachange varowi vese vakamuraya ita 4 kuti mashasha yese kusanganisira Boss London British Chingaipe Matono Gotora Makwerere Mainosa Maikregi Chingaipe Sheki Manuere ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Jopa Chungomafamu kuguruwe ya hanzi mubatsiri ngabatise shamu kumushakabvu uyo anyatso kurora varoyi vese vane chekuita nezvorufu rwake. Saka izvozvi pane 1 mudzimai akafa mushure mekutadza akakubuda pachena mekutadza kutaura kuti ndine chekuita nezvorufu rwemukadzi uyu. Ichokwadi. Mwana wake izvozvi akudonha ndidika patori nemeseji yada kutiona pana pekunzi aigotaura sei iye akanetsa sabhuku nyaya iyi anoiziva nekuti akanetsana nemukadzi akafa muroora wake. Tinotenda Zimbabwe maita basa 23 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje chirongwa chino Bhoshongora segment part 1. Tinotenda Zimbabwe Prosper Mahala pagoromonzi weArsenal hanzi takachibata chemuti munoti kudini kone icho chokubhinga mukwasha uyo ngarege kunyara ngaende anotaura zvakaudzwa nemudzimai wake hapachisina zokunyara apo ndinonzi witness munanga ndiri kuno kukobla wayo. Hanzi ngarege kuita sei ngarege kunyara ngaende kunotaura zvakaita sei zvakaudzwa nemudzimai wake right achiri mupenyu. Baba Isabel tomboti zvane ngozi pakati izvo anomira sani mukwasha pamukadzi uyu ngozi inomirwa neveukamaka pakaipa. Saka oita sei mufi ngarove asamire kusvikira vataura hauraye munhu kunge ari kuuraya huku famba mufi famba kwaziko ndinonzi maibhito. Yes. Maibhito akuratidza kuti havana kukama neuro. Oita sei mukwasha oenda here kunotaura kumhuri yemudzimai akadonha nengoro kuti mudzimai wangu ndiye ane chekuita nerufu rwemwana wei nokuti vana Natezvara vakangonyarara apo muzukuru anova mwana wemukwasha ari kurwara zvakare endi zviri kunzi
apasi kuzomira kana pasina shoko rauya. ya pakaipa 25 minutes pasi 10 regai katinzwe mashoko kubvaka ku H Solutions tiri kubwera tsopanopa. Mukwasha dai atongoenda hake kunotaura because muri yake ichatongopera iyo. Ndinonzi mai Linet pa Grayson Park shevedzaika baba vangu na mai Chitine katatu vanonzi Sabhuku Chitine vari kuMondoro po rikiti bvu takachibata chemuti. Hanzi na mai Linet pa Grayson Park. Yes. Mukwasha dai aenda hake kunotaura nyaya iyo nokuda kwekuti muri yake inopera baba Isabel. Icho wadi shosho. But pane zvinhu zvinouya zvinonangana newerudzi. Mukwasha anokwanisa here kunobhadhara ngozi yakaitwa nemukadzi wake pasina hama dzemukadzi kwakaberekwa. Ishoko. But chose chinokuuraya chine ngozi pakati mukomakebi ropa remunhu. Kana kukanzi ndoda kuripa iri ngozi uchaurei. Ari kwenda kunobhadhara ndiani? Anti baba Isabel mataura kuti Mukwasha akatomboenda kuna Natezvara. Icho kwadi. Akataura kuti mudzimai wangu akandiudza kuti ane chekuita nekufa kwemudzimai uyu. Pakurwara apa? Yes. Icho kwadi. Anatezvara hapana zvawakaita. Icho kwadi. Saka chii chinomutadzisa kuenda kunotaura nyaya iyi kune hama dzemukadzi wokufa kuti inini mudzimai wangu paanga achirwara akandiudza kuti ane chekuita nokuda kwekuti mwana wake akurwara. Akatotaura mukadzi akatotaura achiri kurwara. Vanhu Mukwasha akati kuna Natezvara achiri kurwara akafa. Izvezvi pangachita nyaya dzerufu rwemunhu dziripo but Mukwasha achiti onai kwasvika nyaya izvezvi achifambira rufu mwana atanga kudonha zvakare. Anatezvara vamurizi. Kanyemba Mukwasha wekutengesa kaimba yaNatezvara ane okay, alright, okay. Mubatsiri ngarambe achibata basa kusvikira vanhu avo vanotaura nyaya dzavo. Ndinonzi gamuchirai Maruza mundikwasirawo asahwira wangu Leni navamabika tiripo pa Glenview 1 apo. Hazvikwanisi here kuti mubatsiri achinje kapu vaNatezvara anditika vane mwana wekufa uyu ane chekuita kanezverufu rwemudzimai wokuzoita accident vamborohwa neshamu. Mubatsiri ana kutsvagwa nemurume uyu akatsvagwa kwakafa amai avo ava Kwasha naNatezvara acho vese vari murodhi yekurohwa kwavasingazivi kuri kubva zvino. Anosvika achikumbira chiti chii? Ndazviziva kuti mukadzi wangu wakafa imbochinjayo mukadzi wangu kuti munhu yakafa uyu ane chekuita chakaitwa nemukadzi wangu saka ndiri kukumbira mumbochinja kukuroha. So tingaite sei nokuti kana avo vasiri kubatsira kavanatezvara Mukwasha ndiye anenge ari pataiti ane mhuri iri kufa. Ari mhuri iri kufa. Yes. Poitwa sei? Dai paikwanisa kuchinjwa kapu yaichinjwayo but vanotaura naye sei? Kebena Bosho mufi uyo anzi ngadzokere ega akwapaidzeka varoyi avo ndinonzi nometa gari yavo paguruwe pachingorodzi ngadzokere ega akwapaidzeka varoyi avo because kwayaenda kumaji kumwana uko ndokwaipa. Dai mhepo isina kuenda kumwana yakaenda kwakaberekwa mukadzi kukonzeresa uyu vaNatezvara dai vamhanya vega parodhi izvezvi. Mukwasha zvite kuti aende pari kuda kahama dzemunhu apa iye ngaafambire dzemwana wake ndinonzi mai Aisha Joe pamunamba. Mwana wake hana mhosva asi apinda murodhi imwe chete nepakafamba mai vacho. Iye mwana anopara mhosva kuti mwana arohwe inyaya yamai asi amai vanodawo vabereki vavo kuti vamire kwete murume aisi hama. No ndosaka amai Aisha vari kuti iyo Mukwasha zvite kuti afambire kanyaya dzemudzimai wake. Handiti ofambira mwana ngaafambire nyaya dzemhuri yake mwana wake vana vake kusanganisira uyu ari kuita sei ari kurwara uyu ndofunga kudaro kuitira kuti waite sei vachengetedzwe. Hanhu anopedzerwa vana kamukoma kebi mukoma kebi naBhozho Mukwasha ngaasadyire mavanda kunyara ngaende anotaura kwaNatezvara ndinonzi Stenanzi nhamo yemari kuangwa shevedzai zita rangu katatu. Stenanzi nhamo yemari, Stenanzi nhamo yemari, Stenanzi nhamo yemari. Po rikiti bvu. Anditi Mukwasha akataura here kuna Natezvara. Akataura? Yes. Kana kuti pamwe Stenanzi iti ngadzokere nokuti akamboenda. Problem ndi amai vakapedzisira kakufa ndiwo vakashandisa kamushonga wakaipisisa ngavatopiwa zano nemubatsiri ndinonzi Thomas Mateta ndiri ku Cape Town ku South Africa.
vanatezvera pawakaudzwa kuti ndiwo mashoko akataurwa kane mwana wavo asati ashaya vakati kudini? Kwanza tiri mashoko kuti tichagara pasi tona toita sei mwana achiri kurwara kusvikira mwana afa ende vari parufu ipapo richidzira kuti rege tenge nezvipedza nezverufu kusvikira mwana adonha chiri parufu ipapo havachatokwanisi kutoviga chi vachiri totanga kuda kufambira mapepasi mwana achibva donha apa mutumbi uri kumoshari mwana akudonha avasati vachibva vatomira nemutumbi kubva nawo kumoshari utorikwe ikoko vakamira. Uyu mwana adonha uyu wemukwasha ari kurwara nei? Kwanza anongodonha utizi dzimwe dzenguva anotombomanifesta nyaya yekutaura kuti kwanzi izvo makandiuraya aita senge mhepo iya yaamai kudonha nengorova yakubuda paari. Pakaipa Zimbabwe tobatsira seko mukwasha wekubhinga 12 minutes to 11 ndio pafika nthawe pali manje. Good morning KB na Bosho, ndinonzi Evarist Makina takachibata chimoti tiri kunoko ku Mount Pleasant kuli seko ku Mount Pleasant nase 9 minutes past 11 ndio pafika nthawe pali manje lekezani katendere patsogoroka nacho chirongwa hanze kudiniko ndinonzi tichauna Jerry ku Headlands ndakachibata kachimoti. Oh nice one hanzi na Evarist Makina ku Mount Pleasant ndimutsoka mudzimai wangu Rachel ari kubhangeti akachibata chimuti papa Isabel satapinda kamuchitoro neGoho Fertilizer Gohofet pfapfaidzai tsudzirai chimwe icho kwademo ya Zimbabwe ndiri mondiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura kuti kamatimba namose nyika ino tinoziva Zimbabwe munenge makachibata muri mukati mekufamba nacho chikonzero chimuti charemera dzenza chiri kufamba idzo wamukaseko itite muZimba kumete bhisere kwa Bulawayo chainge masara Madam Boss pachendamuya chimuti makabata kuti dzimwe muri kufamba nacho wamukaseko timu rangu resere kubata chimuti ndiro zoti muri kufamba nacho nekuenda nacho muri ya Zimbabwe rikani kuti sabhuku karamba agogo every day is a Friday chimuti makabata paka mapindira papi Solomio iruwe kana zendo kunobva tinashe kutora sorry nangoti ndiko bana mai dunia vari papa Solomio ipapa mkoba KB paka kuti rikichipfu izwa Zimbabwe nyandura kutaura panapa iyi ine zvainodzidzisa ine zvainoonesa vakapinda mazviri nevasati mapinda mazviri kunyange makabuda musina kusangana nazo apa terembo nyandi kutaura panapa. Kune musikana anobva muSolomio akaenda panzvimbo business center panonzi paMutangadura musi wa 1 January 2025 yanga iri independence ndokubva new year man ndokubva asangana ne mukomana wakasangana naye ipapo izvezvi ane 18 years ndobva vataura mukuwirirana mashoko vakataura vese vachibva vadanana ndokutaka kutumirana mashoko pafoni mameseji vakazotanga kuti vakuendera mberi nokudanana. Musikana anoti iye ndaisangana nemukomana uyu paruwa pamashops aitodzika bhazi rinoratidza kuti ari kubva kumarondera odzika bhazi taigara tichisangana pavanhu ndikataura kuti ane chaakaita pandiri chinosanganisa nyama dzedu ndinoyeba hapana akavimbisa kuti anoda kundiroora ende anga achiti mwedzi unoyu izvezvizvi muna September ndomba anoda kuti azvire sei abvise mari kundiroora ndaiti ndikati ndigadzirise musoro anonditumira mari ndikati ndiitire chakati anondiitira haana kubvira andibata kundiita mukadzi kusangana sebonde semurume nemukadzi. Mati musikana uyu akura sei? Iko zvinozvi ane 18 years kureva kuti pavakatanga kudanana vanga vari pa 17 years gore rakapera. Mukomana akura sei? Amakore mukomana haasi kumataura. Zvadaro muri yeZimbabwe izwai mukomana akazotanga muna February this year akabvaisa pa status kuti profile pic yemwe musikana uye achibva ati konjepi yakundiita zvikanzi andangomuisawo zvangu musikana akati chirega kutaura neni anichada andipinde mukombesheni yezverudo. Mukomana achibva azodzoka muna March ndobva vataura ndobva vawirirana vachibva vaenderera kuenda mberi akazopedzesera kuuya paane mazuva achibva atanga kusenda message achiti inzwa baby nyaya dzokuti tichasangana futi fair kana kuti face to face tichionana asichaita handizivi kana zvakunda asi muupenyu hwese handifungi kuti tichaonana zvakare asi tichange tichitaura. Akatema kuti musikana imbo uye undione kana wati hauchakwanisi kuuya chiuya hako kana ka 1
uso ndiona ndambokuona pano kutaura newe phone apedza kudaro mukomana anga akufona musikana akadzima phone kana phone iri on exactly 12 o'clock usiku phone inorira ngiri obva taura naye ndakakuudza kuti ndisha kusangana kuti tinyatsoonana zvichatora nguva ameno kana ndazokwanisa akati already sei wakuita zvokufona usiku zvikanzi ndo zvandiri kutaura kuti wafona ipapa ndinoda kutopedza shungu nokuti ndiri kukoniwa kuzorora achibva enda kunoudza tete vake kuti ndizokutaura mukomana tete vakakati imbofamba akafamba kuenda ida kunobvunza kwaakaenda hakuna chakaoneka kangoti pamwe mukomana anozama kungovhundudzira because hapana chatiri kuona achibva kwaenda kunobatsirwa achibva afonerawo zvikanzizvo ungafamba zvako chero ukaita sei hauna chaunoona kana kunzwa pamusoro pezvangu asi inini kuonana kuti tisangane zvichatora nguva aenda futi hapana chaasangana nacho ndobva azofona achiti inzwa bebe wangu kana uchita uchakwanisi kuya kuzondiona uye zvochifona natofichidzira usiku achibva muti asi wakafa here zvikanzi aiwa handina kufa ini kana chii ndakafa ndina kufonera sei ndakafa achibva ati inini hangu handichada nezvako musikana akuramba mukomana inini chii handichada nezvako ndokubva anzi tarira nguva yandakapedza ndichidanana newe zvakawanda zvandisina kuita ndichiti ndiri kuronga kuzvidambura newe kana waiti uda kurukiswa ndaizviita zvakwaitaura uda zvaita uchimenzi ndine zvimwe zvandakamisa kuti ndiroorana newe iko zvino zvakundizoti hauchada so chisarudza kuita 5 years uchidanana neni asi chero hakuchero neni pafoni chero usingandioni but uri murudo neni kana kutora mvura inobuda mumwiri wako woimwa 3 days ndiyo ichave mvura yako woita 3 days uchiimwa zvinhu zviviri zvaunoda ukandiitira izvozvo unenge watokwanisa musikana ndio pazoti vabhosho ndibatsireiwo handichanzwisisi kuti munhu uyu but zvaazoita manje munhu uyu ndikati pawakadanana naye wewe chaunofungidzira kuti munhu uyu kubva uchidanana naye kusvikira pokapedzisira kuonana naye akufona angasori munhu mupenyu chii anoti pane musi wandakati time yaenda handichakwanisa kuti ndifambe netsuka kuenda kumba kubva panzvimbo yatiri achibva andipa wallet yake zvikanzi tora $2 muwallet ukwire chi ukwire kombi ndobva ndaona wallet yake nechitopa chake nezera anga kandiudza ndiro so ndine zita nesenemu asi aizvita nobva kumarondera ndokwaanogara ndo zvaitaura asi iye panobva mukomana uyu kwaanobva kunyange shamwari kana hama ana wanoziva vakasangana kuruwa ya Zimbabwe muri kuti mimi mukomana uyu kubva zvavanetsana aona fesi yemwe musikana pastatus pafoni pemukomana anditika musikana achibva ambonetsana vakazowirirana akati auchandiona futi fair tichanga tichitaura chiso nechiso sezvizvi namata kana marada togona kusangana asi anofona usiku exactly 12 o'clock phone musikana kana akadzima foni yake chechinoitika iri kuringa 12 o'clock exactly usiku phone inoringa ototaura vamwe mangwana mungu achitiko wanga kadzima foni but iye ari kumufonera usiku phone iri kuita akachinja line asi ndataura nyaya kuti achinja line anotaura izvozvo so ane zita raari kutipa rekuti ndo zita rachona musikana uyu akasununguka here kuti titaure naye timubate tinzwe achitaurira mhuri yeZimbabwe kusangana kwavakaita uye pavaizotandara vari vese mukudanana kwavakaita ndatomubvunza ini kuti munhu apinde kuti kuri kuti akafa maybe pane zvinomurwadza kuti makasangana kusvika papi anotaura shoko raapika nokupika ndichimubvunza anoti iye hatina kumbosangana kuve nyama imwe chete semurume nemukadzi ndiri kuzama kutaura bonde hana asi ari kutaura chiti ndiri kutokoniwa kuzorora so parutaura nyaya yekuti handizi kuzorora nekuda kwenyaya iyoyo handizivi kuti kuzorora kwaari kutaura mukomana uyu kuzorora kupi kana achirara mari panyika
saka musikana ndiyaunza nyaya rega nditi izvezvi tichiita zvimwe ka ndizame kutaura naye kuti anokwanisa here kupinda pamhepo azvitaurire iye ega ndizvozvo kana achikwanisa kupinda pamhepo titaure naye tinzwe kuti zvinhu zvakatanga sei pavaizosangana like kutandara anditika vaitandara vari papi anditika vapedza iye aizofamba sei mukomana uyu ende anonyotaura kuti kwanze zvese kuti taitandara tese ende inini kuti nditi mukoma ndakabatwa handira kumbobatwa nditi paiuya aitouya pane vanhu aitoratidza audio kuti atanga ndiroore taitipanana mahagi taikisana kuita sese but handira kusangana semurume nemukadzi okay nokuti ari kutagadzira kuti sei September ada kundiroora kisi yaitobuda akayeba namba dzemukomana mapiwa here namba dzemukomana asati andipa adiko kupai tiedza kumufonera nditika ichokwadi rega nditaure naye izvezvi muri yezimbabwe but anobva pasoromiyo paruwa paitumirwa mari musikana uyu yokugadzisa musoro kana kuti yokuti akwaniseka upkeep yokuzvichengeta aitumirwa aipiwa keshi reka kuti aimbotumirwa pafoni rega nditaure naye mukoma kebi because aiti mari ndaipiwa ndikada kugadzirirwa musoro togadzirirwa wada kuti chakati pandiri kuuya musikana ndiri kuita ndoda kunzwa kuti mari yatumirwa pafoni here kana kuti yaita sei yaipiwa keshi sezoti kwanzi every Saturday weekend aiuya kubva paazomira manje kuti hatichasangane futi ndo paakutya manje kuti chii chakumboitika Zimbabwe asi zita nesenemu zvese tinazvo remukomana okay tinotenda 19 minutes past 11 ndo pafika nthawe pale manje edzai kumbata musikana kana akasununguka titaura naye live pachimuti muchidaro rega ikatipindeka muchitoro takanyemba na bhozo nyaya yemusikana uyo inonetsa asi kuona kwangu akadanana nechipoko musandipikisa ndinozonzwa musoro ndinonzi zondai kwangware kutokwe mukosi dedzai zita rangu katatu zondai kwangware zondai kwangware zondai kwangware po rikiti bvu kuri seiko tokwe mukosi ndozauti makachibata chimuti kuti dzvi alright ndiani zvekareka mumwe ari parunhare okay kanyemba na bhozo icho chekugokwe mukwasha uyu nganoudza amai nababa vakabereka munhu asina tsitsi akauraya kamumwe ndinonzi regai musandauka mwana mushumbi puzi paamideo famu pariseiko nhasi ndozauti makachibata chimuti kuti dzvi ipapo okay mati chipoko ko chipoko chinodanana nemunhu mupenyu here keipinda bhozo zvaive pachena kuti mukomana akaromba uyu ndinonzi mai ngazima kugwanda wow gwanda chiriko chimuti chakabatwa kuti dzvi kuri seiko nhasi chiri chifundo ndangubusira zakuti muri kutipata bwino 27 minutes to 12 uyo musikana uyu aidanana kane chipoko zviriko hazvo asi taingozvinzwa nyaya dzacho tichikura ndinonzi mai tadiwa nashe choruwa kuchamapango kwamurehwa chakabatwa kachimuti baba Isabel mahwani mukwasha ngafambire vana vake vanopera hama dzemukadzi vanozivana nehama dzake ndinonzi mai munhu wakumushumbi ndimhurusiro mudiwa wangu coordinator wembiri mumudaidze katatu anonzi Cleopas Munua po rikiti vo make sure kuti baba Cleopas Munua vanoudza kambire yese kuti musi wa 10 July Friday 10 July tinenge tiri pamushumbi puzi National FM ichitsudzura shumbilo maikonzwa zvenyu yes apa inenge iri live takatarisana for the first time kuti chimuti chipindire pamushumbi puzi pane mukomano pamushumbi watakati unongosvika ungobata jaketi kana hembe right wovaudza kuti ndini mushumbi show them kuti aiwaka inonzi mbire ndikwakoko ndopfuta ndi pamushumbi ndakananga ukanyemba ndotemba nawo mushumbi angwa masoka chikafa chitsungo sango jena vanokwana here panzvimbo yakasarudzwa kana vakatadza kukwana ndokuratidza kuti yes Zimbabwe mati mukadzi uya agadzirira kutaura nyaya yake anyemba na bhozo musikana uyo aidanana nechipoko ndinonzi kumbulani sibanda kwachundura
tinokudaiwo kwachundura paGambiza Business Center. Don't worry, chundura tiri kuya ikoko ku road show tinogadzirisa aiwaka. Hapana nzvimbo kana munhu anofana kusarira mashure. Ndio kamantra ye2nd Republic. Munhu wense anofana kakufadaya, munhu wese anofana kusupakwa, munhu wese anofana kakudekejerwa. Nayo National FM. Anzina baba super kugoromonzi kanyemba please. Itai kuti kana une lucky unoziwanira ka iPhone kuseo 1, kana une lucky unokwanisa kuzonera ka airtime kwete kuti kana une manza ndakunzi endai munowina kuseo 1 ndinonzi baba super kugoromonzi. Une manza. Lucky ndio kamanza zi. Agora. Sorry baba super. Kuliseko kugoromonzi naso vakachibata chimuti. Tiri kunzwa kuti suspected gas explosion yaitika kapa UZ Avondale Flats makuseni pane kutsva kwaitika ipapo. Pari kufungidzira kakuti paputika kagasi baba Isabel. Nzvimbo dzine magasi kazhinji dzinogara dzakataurwa dzinoda kugara dzakachenjererwa nokuti moto ipapo unogara uchipfuta kana zvisina kumira musha. Zvakaoma. Munokwanisa kakuenda pa X account yeNational FM muoneka vekanzuru vachiedza kakudzima moto asi pane kukuwara kwaita kama properties akawanda. Zvakaoma baba Isabel. 5 minutes past 12 rega tinzwe mashoko kakubva ku DMR. Tiri kuyembekeza kakufika kwa Lusingo Solo manje papa Isabel tokwanisereka kungoti turudwe totaura ka nemusikana weku Solomio uye tisatapedza. Icho kwadi mukoma kebe chikonzero tataura naye munhu akatomirira kuti zviite sei ataurwe naye awane rubatsiro. Chinogonga chiri kuitika pa Hopely takachibata chimuti Captain Makaza Willard Kaneyo Dread pa Belvedere wachomatani kwa nsiku ya lero uno. National FM tisu tina chimuti Zimbabwe tinokutenda ikane kusarudza pamwechete kana kuterera kwa mleta ka National FM pampani nyaya yataurwa kayo ku Solomio na Bozongora. Munhu aunza nyaya iyi ati iye akasununguka kakuti ataure parunare live kuitira kuti awane karubatsiro. Tinauka panapa maskwera seko tete vedu. Maskwera se. Taskwera ndimi maunza nyaya kapachirongwa Bozongora segment pa National FM. Muchidimbu mungadaka kutaura muri yeZimbabwe kuti nyaya yenyu yakatanga sei kusvika pari zvino. Ndingati ndakasangana nemukomana uyu kwaMutangabira 2025 musi wa 1 January. Tasangana takachinjana manhamba nzwa iroro. Chibva tatanga kutaura tese January yese tingori mafriends. Chibva tadzitanga kudanana musi wa 16 February 2025. Tichidanana kudaro aitouya kuzondiona kwa George musi wa Saturday yega paanenge ari off. Achiuya aitodzika bhazi rinenge tobva kumarondera kana ndichimukwidza paGeorge netomukwidza mota dzinoenda kumarondera achienda kumba kwawo. Nditoti patinodanana ndikamuti ndikuda chakati aitonditidza pakaita birthday rangu akatonditumira mari yekuti ndikwanise kutenga zvinhu zvandiri kuda pabirthday rangu. Then gore rinori 2026 muna February ndibva ndati achibvaisa musikana pastatus. Aisa musikana bva ndamubvunza kuti ko musikana uyu ndeupi handimuzive zvikanzozvo ndorambidzere kuisa vanhu pastatus pangu. Ndibva ndati alright bo chiita zvevanhu wako pastatus pako. Chibva tarambana. Muna March achibva azondifonera chibva tadzokererana muna March. Tanga kudanana Saturday patikadzokererana iri Monday. Saturday semunhu anga ajaira kuti Saturday yega tinoita tinoonana nouya kwaGeorge kunozondiona. Ndibva ndamufonera uya undionewo achibva ati handichakwanise kuzokuona face to face. Ndibva ndamubvunza kuti sikosei zvikanzi pane zviri kuitika. Ndibva ndati zvinengei zvikanzi iwe chingoziva kuti pane zviri kuitika chete. Ndibva ndasiyana nazvo ndikafunga kuti pamwe munhu haasi kudaita asida kuzondiona. Yaimwe Saturday ndibva ndamubvunza kuti ko nhasi zvikanzi handichakwanise kuzokuona nekuti pane zviri kuitika. Pane zviri kuitika dzinengei haana kutaura futi. Ndibva ndati alright iripo.
Vanaenda kwa tete wangu ndibva ndavaudza tete ona izvi kutaura munhu ari kuti hachakwanisi kuzombona face to face zvikanzi natete apedza kureva kuti chii chimbofamba unzwe kuti zviri kuitika zvacho ndezvipi ndibva ndaenda kumaprofita kwandikaenda ndibva ndanobvunza zvikanzi hapana chatiri kumboona pamwe munhu ari kungoita sei ari kungokuchikidzirawo hako ndichidzoka kumaprofita akabva ndifonera kuma12 dzeusiku akona kuma12 kudaro ndibva ndamuti kokutanga rimwe uchitanga kufona kuma12 auzvizivi here kuti ndiri pamba pe1 ndiri pabasa achibva atitora hako ndonguva yandakwanisa kuita sekutaura newe inoya ndikwanisa kuti ndinge ndichitaura newe vandati koneiwa kuti hanzi wakukwanisa kutaura neni kuma12 dzega dzega isu tembotaura chero nguva zvikanzi pane zviri kuitika ndibva ndati uchanditsikidzira kuti pane zviri kuitika zvinengei wakaroora here zvikanzi aiwa handina wakafa here aiwa handina ndibva ndati saka chii zvikanzi pane zviri kuitika vanati ko Saturday chiuya uzondiona zvikanzi handikwanisi ndikutaura wani kuti handichakwanise kunyazokuona face to face asi tinongokwanisa kutaura pese pafoni chete tichingodanana kudaro ndibva ndati tichidanana pafoni chete tichakwanisa kukuona here zvikanzi ndibva ndati ko waiti uchandiroora ko unondiroora sei sechakwanise kundiona zvikanzi ipapo ndichapagadzirisa vonati uchapagadzirisa sei zvikanzi chingoziva kuti ndichapagadzirisa chete uye chingogara uchiziva kuti pane zviri kuitika nguva dzandichakwanisa kunge ndichitaura newe 12 chete ndichibva ndati alright mangwana acho ndichibva ndadzipa foni ndichiti sezvo pamba panga pauya vaenzi saka ndingakwanisa kunge ndichidayira foni kuma12 dzeusiku ndibva ndadzima foni yangu dzakutoti 5 minutes to 12 ndibva ndanzwa foni yangu ichizvibatidza ega ndibva ndatovhunduka kuti foni yangu kuzvibatidza yega kutanga rini ndichitongoti 12 ndibva ndanzwa foni yako rini vandadayira vandati ko watanga futi nhasi pane vaenzi tozotaura mangwana zvikanzi ndakangonzwa kuti uri sei vandati handiri right zvikanzi unomboziva here kuti ndiri kutadza kuzorora nekukufunga ukati kutadza kuzorora zvikanzi ndandati rara hako ndiri mupenyu zvikanzi ukuti kuzorora kwekurare ndandati zvikanzi kukanzwa kunzi ndafa nhasi unoita sei ndandati unenge wambofanira zvikanzi munhu anongofawo nguva inongokwana but ndinorwadziwa ndongochemawo zvikanzi alright terrible achibva kata saka anga kungofuramba achingofona kuma12 kwekweni ini ndibva ndafamba futi ndibva ndanobvunzira zvikanzi hapana chatikuona iye achibva ndifonera kuma12 akati munhu wangu kufamba hako ungafamba but hapana chaundiwana kana kubata pamusoro pangu ndibva ndamubvunza kuti konei zvikanzi hapana but ndingokuudza hangu kuti nyange ukafamba nyange ukapinda pasi pemvura uchitsvaga zvinhu nepamusoro pangu haumbofi wakazvibata saka ndati saka ini nangu handichakwanise kuita sekuramba ndichidanana newe nekuti handichazive kuti uri mupenyu here kana kuti uri munhu akafa zvikanzi munhu akafa anombokufonera here saka ndati handichazivewo zvikanzi munhu akafa hafoni munhu akafa haoneke mastati ndibva ndati ko iwewe sei uzofona kuma12 dzeusiku zvikanzi ndonguva dzandokwanisa kubata foni ndati ko mastati esa zvikanzi busy ndati alright ko sei nhamba dzako dzisisiri pawhatsapp zvikanzi ndakachinja foni ndaanika mbudzi ndati wanika mbudzi zvikanzi ndamubvunza kuti sei ndikaedza kukufonera inini hadziiti zvikanzi inenge yakadzima nendiri busy ndati ungave busy kusvika pakudzima foni here ko ndikada kukuudza emergency zvikanzi unondiudza pandofona inini saka apa pamanje ngatizoti nyaya yakundinetsa ndini ndichitaurawo paredhiyo ndiwane kubatsirika kuti munhu mupenyu here kana kuti akafa nekuti handichamuzwisise kuti munhu angandiudza kuti achakwanisa kundiona face to face nekuti hanzi ndikasaga nezvake handikwanise kuzviwana ko pamaudza bhozho kuti akakupai zvinhu zviviri zvokuti musarudze kudanana naye kwenguva yakareba yamapiwa kana kuti motora mvura iri mumuviri menyu moishandisa ichokwadi here
ndakamubvunza last month muna May ndichimubvunza ndichakwanise kudanana newe ndopakabva nditi unenge wakusarudza zvinhu zviviri kuramba uchidanana neni 5 years kusvika ndapedza shungu kana kuti uchanwa mvura yemuviri wako 3 days wobva waregedza kundinzwa nezvangu kana kundiona mulife mako mese hauzombofa wakanzwa nezvangu kana kumbondiona ndibva ndati as long uri mupenyu ndinotonzwa nezvako chete kana kutozongokuona togona kana kungodhumana kana kumbari kana mutown zvikanzi chingoziva kuti ndati ukamwa weti yako 3 days hauchandione futi zveupenyu hwako hwese. Saka imimi makasarudza chii pazvinhu zviviri izvozvo? Ndo handisati ndasarudza ndopandiri kutya kuti ndingaite sei. Saka last night kana kuti usiku hwadarika 12 o'clock akafona here? Papa ane 2 days asina kufona. Ava ne 2 days asina kufona? Pamuri kuenda muchitsvaga rubatsiro zviri kunzi kudini? Vari kuti hapana chatiri kuona. Muri kuti mukomana uyu maisangana naye every Saturday chete. Why aioneka Saturday muchimubvunza? Aiti hanzi ndopane ndiri off kubasa. Makambonzwa here kuti anoshanda basa kupi? Anambobvira ambonditaurira kuti anoshanda kubasa kupi. Ataindiudza kuti anoshandira mumarondera mutown. Okay. Kumusha achiti anobva kupi? Aiti kumusha ndinobva kumarondera kuri kumusha kunonzi kuIgava. Okay, Igava uko. Ndokwaita nzi ndinobva ikoko but izvi zvanzi ndogara mutown kuitira kubasa. Hapana here hama kana shamwari yake yamakamboonana nayo yamakambotaura nayo? Kana handina. Okay, musi wamasangana musi wa 1 January 2025 manga muchitei? Wangori mufaro wenyuye. Imi manga munani? Ini ndandinenga munina kangu kadiki kanga ndinako. Iye anga anani? Iye anga ari ega. Okay, pamaka tuchinjana mafoni chii chakaitika ipapo? Atikatochinjana mafoni namba abva toti ini ndakwenda akazoenda kumba kwawo musi wa 1 pakapera mafaro because takaenda mafaro musi wa 31 December achizopera musi wa 1 ndopatikachinjana manamba makuseni takudzokera kumba. Okay. Chibva tazotanga kutaura musi wa 2 achindibvunzawo unogara kupi ndichimutsanangurira ndichimubvunza uyo unogara kupi chimutsanangurira unonzani sene mundiani akatondiudza unobva kupi ndopakandiudza ndobva kuIgava kumarondera ndokumusha asi izvo zvinogara mutown mumarondera kuitira kubasa. Okay, baba Isabel. Saka imimi muri kutsvaga rubatsiro rwei naisisi vedu? Ekuti kana pane ane muzivawo kana kuti hama yakewo andibatewo ndiwakwanise kuziva kuti munhu mupenyu here kana niwane kuziva kuti sei anditi ndikwanise kumwa mvura yemumwiri mangu kana kuti 5 years dzekuti apedze shungu ende nekutadza kuzorora kwaari kundiudza kuti handisi kuzorora ndekupi. Imimi makadya kana kuti makashandisa zvinhu zvakawanda sei zvakakupai pamwe ndo zviri kumurwadza? Aindinotipa musoro mari yekuti nyange ndingamuzoda kupinda mutown aindipa kunditengera hembe ainditengera. Okay. Baba Isabel. Nyaya yanzwika nevateereri veNational FM ndosaka tatikubate kuti mutaure mega so that iwo kana pane vanokwanisa kukubatsirai vakwanise kuita sei kukubatsirai. Mambotaura kuti mimi manga muchimuti asakufunirei usiku nokuti pamunogara panenge pane vanhu munogara pamba pakaita sei? Inini ndogara ndiri pabasa kwandiri kunoko pabasa. Okay. Asi zita remukomana wenyu munaro? Ndoriziva zita nesenemu nekuti ndakamboona chitupa chake. Chitupa makatombochiona? Chitupa ndakambochiona. Munotibvumira here kuti timbobvunza timbotsvaga kune vanoona kane kuregistry kuti timbonzwa kuti munhu uyu mupenyu here? Okay.
ndotaura zita racho. Aiwa chamboita tsvakurudzo then tozoritaura ka zita racho pamhepo kana pane zvatinenge tawana. Alright, amaita basa. Tinotenda baba Isabel vasati vaenda sisi pane zvamungada kutaura navo. Inini chete ndiri kungoti kazhinji vanhu kana tichinge tasangana ngatizivanei kuti ndinobva kupi ndinogara kupi kuitira mangwana sezvizvi takuda kuzivisana nokuti nyaya dzacho mukatsvaga dzimwe dzinoti munhu mupenyu dzimwe dzinovhundutsa kuti asi mupenyu here but nenyaya yekuti amuzivi hama kana kwaanobva azvichanzwisisiki. Pamanga muchifambidzana pauya every Saturday apa sevanhu vanga vari murudo mumwe mukomana anogona kukudza kuti ndoda kuti ndimbosangana newe ndoda kuti ndimborara newe akambozvitaura here? Kana anga singambozvitaura izvozvo nekuti aiti ari kundichengetedza ada kuzondiroora this year muna September. Iye aitoti ndiri kutoreza mari nekuti ndiwane kuzokuroora nekuti kuchechi kwedu hakubvumirwe kuti inini ndinge ndichisangana nemusikana ndisati ndamuroora. Pane chechi yaipinda? Akatokudza zita rechechi yacho? Chechi haana kundiudza nekuti ndakabhomuudza iri imwe Saturday ndichiti ndokumbira umbouya kuchechi kwedu akabva tinouya Sunday. Ndikamubvunza Sunday yacho nongo siri kubasa here zvikanzi ndichakumbira. Sunday yacho ndatenda naye kuchechi kwedu tikatonamata tikatodzoka. Ndibva ndazomuti uchazondikokawo here kuchechi kwenyu zvikanzi kuchechi kwangu uchazotanga kuenda kana wamudzimai wangu. Okay. Asi pamaisangana kamunongoziva vanhu vari murudo vanopanana mahagi dzimwe nguva nekisi zvaiitika here? Zvaitoitika. Muchimutarisa mumaziso mainyaso kutarisana muchionana kuti munhu chaiye? Tototarisana mumaziso chaimo kutotaura tichitosekawo teitotaura tese. Okay, pane muteereri ari kuti ko mukangonwa wiwi kwemazuva matatu sezvaataura pane chakaipa here? Apa ndakutya mandiko ikazonditanganisa kana kuti pane chinangwa chaanenge ati ndizviitire handizozive kuti ndikanwa chii chinozoitika kumberi. Okay, imi masununguka here kusiya nhamba dzenyu kuitira kuti kana pane vanobatsira vakufonerei kamutaure navo vakubatsirei? Taurai zvenyu nhamba dzenyu katatu musingamhanye. 0774 74 27 41. Dzokorai futi. 0774 74 27 41. Kekupedzisira 0774 74 27 41. Aiwa katinotenda regai timboitawo ma-investigations timbobata kune avo vanorejesta nokuona kuti vanhu vanenge vatisiya panyika panapa vanenge vazorora here tombonzwa kuti zita iroro riri mumabooks avo here. Alright, mune maita sound batsiriko ndikwanise kuziva. Tinotenda tinenge tichizotaura nemi. Alright, waita basa. Nokuti pane vanotogara kuigava panapa varikutoti dai matudza senemu yacho kuitira kuti pamwe tinogona kumuziva munhu asi chingoti pai kusvika mangwana tinozokubatai zvekare. Alright. Maita basa mumwe nezuva rakanaka. Alright, maita basa. Musakusho kuti Kasolaga Premier Soccer League match day number 21 Saturday 4 July 2026 Bulawayo Chiefs ichabvina kana Moz ku Luveve T1 versus FC Platinum ku Ascot, FC Hunters versus Scotland FC ku Barberfield Stadium, Ngezi Platinum Stars versus Chicken Inn ku Baobab. Sunday 5 July Hard Rock versus Cape United ku Chawanda, Manika Diamonds ichabvina kana ZPC Kariba ku Sakova, Triangle United versus Herentos College ku Gibo, then Highlanders versus Simba Bora ku Barberfield Stadium, Dynamos versus Agama ku Rufaro Stadium. Ndio kama fixtures ya match day number 21 Kasolaga Premier Soccer League. Nechipu chamunacho icho kwadi Zimbabwe ndiri mukati kupambana kupapedza dziri kuitika matima nakosikanyika ino wamukaseko timu ramangore matapia ya saluni vakabata chibuti wamukaseko best nari une ndoro handikangane bosi kudo vanomuti mukanya wamukaseko chishika mari nyado vanomuti bluetooth gono shumba maiyinga chiduku vepa mafoni apo pakuchena maishoni kudzaicheta kwanziso kudzanai chimu yetsoka chimuti vakabata handikangane maitanaka vakabata chimuti Linda Keta
Linda Keta Chibutaka Bata Gwenzi Thomas Ndutu pamoja na kudzishoniwa mamukaseko daise kurukuru pamoja na Theo Verasi Saunyama Mukomana Wematochi Chibutani Gabata kwanza lichisene kuti chechedu charamera dzinza chiri mukati mekufamba paka Chegutu chiri kuti kudini icho kwadi muri ya Zimbabwe ndapindira pakati penzvimbo yepa Chegutu ndapindira pakati penzvimbo yeChegutu iri pakati pekureba paita murandakadzi akaoneka acharwara kusvika pakufa asvika pakufa kudaro vanhu vakamuviga zvakanaka chikonzero mutemo unoshedzera kuti izvo vakafa kuvakafa vapenyu kuvapenyu afa kudaro murandakadzi uyu akabva aenda kunovigwa kudaro pasina 1 week kwapera mazuva ekonda 14 days vakagara pasi veukama ndokubva vaungana vachibva vachivedzera kuti izvo tinofanira kuti tigofamba tigonzwa kuti akafa sei akafa nei chii chakakonzeresa Daniel Chiwiripinifu vakachiwemba kemeniki asha Tikutukane ndiite seiko Zimbabwe ndiri mukati mekufamba kudaro muri yeZimbabwe nyaya kaso izvo kwavakafamba veukama vakasvika vachiudzwa kuti izvo ona izvi zviri kuitika ndezvekuti wongo munhu akafa makamuviga akakwana but ndiri kukumbirisa zvikuru sei kuti ndingasiya machira angu ndingasiya basa rangu ndiri kukumbira kuti izvo chiri kukukonzerai kuti mufe chiri kupedza munhu mufe chinovigwa chine munhu asi kutaura kune kwandiri kuita munhu mukaenda kuno mufukunura muchaona kuti hachisina kukwana pane mapatsa asipo ruoko kwakatorwa 1 gumbo kwakatorwa 1 iso kwakatorwa 1 uyezve mazino emunhu akafa uyu akatotorwa ari mumba memunhu Daniel Chiwiripinifu ndokubva vagara pasi ndokubva vakumbira munhu yakavigwa kubusha kune rimwe ruzevha riri kuChegutu ndokubva vaenda kwasve ndokubva vagara pasi ndokutenderwa kuChegutu kune vanoziva kwakaenda kunofukunurwa munhu mufi akanga avigwa akazofurikurwa mushure mazuva rikonota 17 days ndobva afukunurwa vachifukunurwa mukoba KB munhu anga chingori mukofini rakadaro ndokuoneka zvechokwadi gumbo 1 hapana ruoko 1 hapana mazino hapana neziso hapana ndokubva vaunganidzwa zvikati tiri kukumbira kuti veukama mari anotigoshanda munhu wese ashedza kuti vatigoshanda kukashedzwa nevazukuru vangauri mukati mabasa zvakanzi ngauye pasi nokuti zvinhu izvi zviri kutipedza tese ndobva kwangoti vamwe murandakadzi aripo anovetete mukati medzinza zvikanzi vatete imi pachenyu makaita mwana 1 mwana iye akararama ari pano baba vake havana kugara mamuudza muri kutonedzana izvo zvina mwana uyu achiti ndirodzikwa nababa muri kuramba nemwana wenyu mune mashoko amunoshanda pano amunobata tinokumbira kuti muende kunotora zvinhu zvezvimwe zvakashota mkuva mukoma KB regai ndidzokorore mashoko amai vakati pasina kupokana ndinobvuma kuti ichokwadi ndinazvo amai vani ndivatete vemurandakadzi akafa munhu akafa uyu atori muroorwa mukati menzvimbo iyi vakati ndiri pasina kupokana zvikanzi wo munobvuma zvikanzi izvo yanga iri nyaya yekuti shaisano murume wake baba vake vakafa ndindira kura ndichimuchengeta but kubva zvandakamuchengeta handizivi kunyange chipeneti chake ari kudya mari ndiye mukadzi aifanira kudya mari iye mukadzi nini ndiani zvikanzi ndio dambudziko zvikanzi tinokudzera kuti zvikati hapana chamungatera zvakawanda zvinhu ndinazvo but zvinhu zviri kupi zvinhu zviri kuHarare vatitei vane imba yavo iri kuHarare so mukoma KB musi wechina ndozuva ravakawirirana kuti vari kuya kuzotora zvinhu kuno kuHarare zvigoenda kuona zvekumusha zvinhu zvipi gumbo ruoko maziso nemazino tete vemushakabvu ukama uri pape nditete pakuita sei nditete pakuti mukadzi akafa mudzimbomo mukadzi wemuzukuru baba vemukomana akaroora mukadzi uyu ndiyo hanzvadzi yambuya ava so baba ava vakafa hanzvadzi yamai yatete ava yakafa ndokubva yasiya mwanakomana wayo anova ndiye akakura achichengetwa natete ava akure kuti akusenza kusvika aroore but vari kuti mwanakomana uyu baba vake chaiwo havana kumuchengeta akasara chengetwa nene ndamuchengeta akura aroora akushanda but handizike nechipeneti chake saka ndekusaka ndakangopinda pakudaro havana kumboramba saka varoda kuzvishandiseiko ndo patisatenzwa kushandisei musi wechina vari meguta reHarare kune imba yavo inogara maroja ine rumu inogara zvinhu izvozvo musi wechina muri yeZimbabwe ndichange ndiripowo neveukama vachiona nemunhu ari kushanda panzvimbo iyi ari kuudzwa mabasa kuti vagotora zvinhu izvi tete avo vakura sei 68 years
68 years. ya zvakaoma zviri pasi naizimbabwe murukunzwa icho chegutu tete vakanotora mabody parts emuzukuru ndizvo icho wadi mukoma kebe vakanomachengeta. ini chandaida kubvunza kana kuri kuti ndawana nguva yekutaura nawo nokuti ndakabvunza veukama pakuvigwa kwakaitwa mukadzi uyu hama dzemukadzi nokuti hama dzemukadzi apa iko zvinozvi dzakatoudzwa dzikati tiri kuuya but tine zvatiri kuda nokuti munhu uyu ari kufukunurwa uyu mutorwa kurudzi urwu hama dzemukadzi. ini ndinoda kuti ndinzwe kuti munhu uyu akavigwa vanhu vakatarisa aine zvinhu zvakakwana zvinhu zvakabuda sei pasi ichokwadi zvakabuda sei pasi ende pawakanozvitora zvisamumba vari kuda kuzvishandisei hongu vakatsamwa kuti hapana chawakawana kubva pakuchengeta kwakaita munhu uyu right kusvikira aite sei arore azofa asi pawakanotora mabody parts aya vaida kumashandisei toparisati tanzwa mukoma KB nokuti vachagara pasi vari mukati mekutaura veukama vemukadzi uyu vati zvakaitwa noda kutaura navatete ava asi zvatetaura navo vari kumirira kuti zvinhu zviende kunotorwa zvive neumbo hwokuti zvinhu zvatiri kutaura nazvo ndizvi zviri apa izvi. ndarega yakatibvunzwa kuti vedare vanoti kudini nechekuchegutu icho mati kudiniko 07 938 pamitambo yakatambwa match day okay a round of 32 2026 FIFA World Cup iri kubvinirwa kuMexico, Canada na United States of America pa 76 matches dzatambwa kwagoweswa 223 goals vanhu vanosvika 4,713,786 vakwanisa kuenda kunowokera mitambo ye2026 FIFA World Cup 4,713,786 vakwanisa kuenda kunoona mitambo ye2026 FIFA World Cup pa 76 matches dzati dzatambwa idzi. Pamutambo wakatambwa nezuro Brazil 2 Japan 1 then Germany versus Paraguay wakapera 1-1 after extra time wakaenda kumapena Paraguay ikarowa Germany 4-3 kumapena. Netherlands versus Morocco mutambo wakaita 1-1 after extra time wakaenda kumapena Morocco ikagogodza Netherlands 3-2 kumapena. Then nasi nenguva dza 7 o'clock manheru Ivory Coast versus Norway 11 o'clock France versus Sweden mangwana machibese 3 a.m. Mexico versus Ecuador ndio kamitambo iriko ye 2026 FIFA World Cup round of 32. Motivational quote of the day mafara yera videra chikungu yari kuti iyo upenyu ungofananiziwa kana phwando pamwepo unikoka ka wantu azinji mazi pa wantu wense anenge achemerewa anango wacho ankulumbiza kakuyenda anango right anchibwidika usiku wense kuzati para amwewo anenge achisekerera muri mukukomedwa kwawo anango anenge achitokunyoza mazi panzaoneka kapachimara phwando wantu anisara naiwe kukuthandiza kakutsuka na kuchenesa kambuto ya mkasewenzesa ndiwo ankulemekeza. Upenyu ungofananiziwa kana phwando pamwepo ka unkhoza kuchemera pabodzi kana kukoka wantu azinji mazi pantu wense anenge ka achemerewa anango wacho ankulumbiza kakuyenda anango anchibwidika ka usiku wense kuzati para amwewo anooneka ka achisekerera kakuru kukomedwa kwawo amwe para anango anenge ka achikunyoza mazi panzamara phwando limweri wantu achasara naiwe achitsuka pabodzi kana kuchenesa mbuto ya mukasenzesa ndiwo ankulemekeza. Life is like a party. You invite a lot of people. Some leave early, some stay all night. Some laugh with you, some laugh at you. But in the end, after fun, there are few who stay to help clean up the mess. These are the only people who matters. Yes, motivational quote of the day. Irikuchokera kakuna Vincent Nyikadzino arikuti. Life is like a party. You invite a lot of people. Some leave early, some stay all night, some laugh with you, some laugh at you, but in the end, after fun, there are few people who stay to help clean up the mess. These are the only people who matters. Upenyu unogona kufananizwa ne party apo unokoka ka vanhu
vakawanda pavaenzi vanenge vauya, vamwe vanokurumbidza kakuenda, vamwe vanofara newe usiku hwese, vamwe vanowanikwa vachiseka mukufara kwavo, kuzoti vamwe ndivo vanenge vachitokuseka. Asi panopera mafaro pese, pane vashoma vanosara newe vachikubatsira kakuchenesa nzvimbo yamanga muchifarira. Ndivo vanhu vane chekuita neupenyu hwako. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Vincent nyika dzino. Right, upenyu hunogona kufananidzwa nepati apo unokoka kavanhu vakawanda pavaenzi vanenge vauya, vamwe vanokurumbidza kakuenda, vamwe vanofara newe usiku hwese, vamwe vanowanikwa vachiseka mukufara kwavo, kuzoti vamwe ndivo vanenge vachitokuseka. Asi panopera mafaro pane vashoma vanosara newe, ndivo vanhu vanenge vane chekuita kana upenyu hwako, vachikubatsira kakuchenesa nzvimbo yamunenge mafarira. Ndiyo ka motivational quote of the day. Baba Isabel vachada kuswitsa nyaya pachimuti, munobatika sei namba dzinoti kudini? Icho kwadi muri yezimbabwe panenge vachida kundibata, munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa agogo, every day is a Friday. Po rikiti vo. Maita basa Zimbabwe, KB Kanyemba Bonzo pabodzi kana Boshongora, Washington Maremera. Yes, tutsangana ka mangwana mainzwa kanyaya yepa Solomio. Ndio mamiriro ayakaita munoti kudini. To be continued tomorrow. Muchasara kana Lusingo Solo.